maleaders bakadi kunzvimbo dzamuri ndofunga mazvionera mega kuti basa iri kunyangwe rakatanga zvakanakisisa richifamba zvakanaka range ratosvika pakuparadzika nokuda kwemuvengi makaona maitiro akaita ndobva zvazopindirwa nemweya uya mweya wechikadzi zvinhu zvava zvatodhakwa. That is why now we have people divided into so many groups. Zvino ndachive chidzidzo chikuru kwatiri isusu as the leaders kuti now we must try to do the politics which is hard and drier. Hapasina zvekunyengerera. To the point yekuti panapa pakudiwa varume vanomira pazvokwadi because tine vamwe varume vanonyatsoziva kutoti ini ndiri munhu womurume. Zvinhu zvaangosanganisira vanhu vanenge vechihure vanhu vechikadzi vasiri kunzwisisa varume vava vanobva vatongofuratira voenda vakangosenza kuti panenge pane mahura pane nzinza varume vava vanosuduruka. Yet they are the very men whom we want. So the question is, should we lose those men in preference of women who do nothing, or that we lose these women and gain the men who are very essential, very important, very crucial to make this job, this mission a success? Ndomvudzi wangu kwamuri varume. Zvino we understand kuti pane vangu vakadzi varipo pakati pedu vakapinda kare. Aiwa hatichagona kukudzingai hedu. Nokuti makatopinda kare but vamwe manje kuti vachizopinda manje zvichanetsa. And it later could have positive participation, but even though mune vakadzi muno isusu sevanhu varume takutotaurirana anenge asvotwa anobuda because izvi our mission ndiye kusunungura nyika. Saka takada kurera kuti ndatite basa redu rekusunungura nyika but ndatisagumbure vanhu hatifambi zvakanaka. Izvi zvokuti especially vanhu vechikadzi verudzi rwemanzenza idzi zvimanikiri nezvi zvimvana zvinoita mastay in zvokuti vanongosvetuka achingoshamashama pamberi pevarume dai mazodai sevanhurume dai mamadai ndatidzokerei pamutemo webhaibheri kuti wakaunzwa Timotheo kuti Timotheo, do not allow a woman to speak in the churches of God. Now what more in politics of which we need to save billions of people? Should we allow women to back vachibauta hukura pese pese? Nepakati peusiku havarari vanenge vachingovhura kwesa chokwadi zvazinge zvadai vanhu ivavo we need to stop them now. Those women nedzimwe ngochani dzakaita seuyu ari kuGreece uyu ari kungogadzira tumavhidhiyo twake achingoposta momutani kupatrick nouyu ari kuzviti nomazoro. Ngochani idzodzo we don't want them to have a say pabasa ratinaro iri. Ndo zvandiri kutaura kuti nemvana dzese kunyange dzakagumbuka tiri kuti isusu hatisi kuda. Vamwe vacho vanenge vamwe vacho ndo vane siki dzavakapiwa nemaindia nemapakistani kana kuti nemabhunu mudzimba dzavari kugara imomo. Kana uchinge wakukwenya vakuvaiwa nesiki idzodzo pakati peusiku vanongovhurungwa kungobata foni kutanga kutaura zvese aiwa tinoenda navo kupi wakadzi vakadaro. They will never be there on the border. Patichida kuvhara border they won't come. They will never come. Panodiwa vanhu vanogona kumhanya zvinhu zvakaipa. Do you think mvana idzodzo dzimwe dzakabvisa nhombo 6, 7, 8 vanoti kana vakamira zvibereko zvavo zvinenge zvichidusa zvichirutsa mvura dzakaora? Ndo zvandiri kutaura ndichiti gentlemen, do you think vakadzi vava vanouya here? Havauyi. So what is the purpose yekuti tinotaura tichiti ndatibatei navo ndativaendei navo kubhodha? Aiwa ava ndavaende kuclinic ngavapinde mumagurupu evanhu vanenge vachirwara vachididi vachibatsirana nevamwe vaye vane mukondombera vachiudzidzisana kuti hazvichokwadi usajambe mapiritsi eTB neHIV AIDS nediabetes neBP. Ndavagare kumagurupu ikoko.
neupombwe vachitaura zvepono ikoko kwati stare akati aiwa murungu here mutema here vachitaura vachidzidzisana nenhau dzemishonga yekunwa kuti ndo musana murume anozoti ndakatira ikoko not here ngochani nevakadzi vandavaitire ikoko no more here. The moment we started to entertain tichiti my equal rights, this thing is not going to work. That is why even Jesus, when he was choosing the 12 apostles, which is the foundation of the church, wafunguza kuti mwavusina vakadzi vari right vakange variko, but he never out of 12 never choose a woman. Hakusi kuti havasi vanhu, hakusi kuti havaigona kunamata. Isusu varume ndatifambei negwara revarume chairiro, zvekuti nesu tega tinonyatsofila kuti here we are in the company of men. Kana pane vakadzi vanoda kutiteera vanotiteera vakanyarara, saying nothing, listening to commands, instruction, rules, regulation, laws, our stipulations. Kana zvunzura kuti hatikwanise kutaura chirungu tochitaura isu magrade 2. Zvezvokuti anga akadzidza akazoita degree mukadzi yagona chikoro, fuck off. Ndaashandise chikoro ichocho pakusuka matuzvi evana vevarungu nepakubata timetable yekuti mwana womurungu akuda chigubhu chemukaka chenesireki neporridge. Zvezvokuti nhamba papachadiwa nhamba yevakadzi apa. Kana nhamba iripo yakawanda ndavaende kune chembere dzakawanda dzinoda kugezwa, dzimwe hadzichaone, dzinoda kudzidziswa kunwa mapiritsi, vachidzigeza matuzvi ikoko, vachidiwa vachibatsira nedzimwe ngoshani kutsvaira matuzvi embwa vachididi kumayadhi ikoko. Not here in this group. Let's take another standard. It's totally different. How many times mahura achiparadza mamisheni evarume? Delila was a very, very clever woman. Achitamba na Samson kusvika vazodanana vachiita romance vachidi vaite kana akutamba iyo tira. Samson aibva aflexa mamuscles ake akati simbi nebvudzi rakareba. Zvino ndo zvatiri kuti hatichadi zvikadzi izvozvo. Bhaibheri rinobva rati munhu womurume ndingasapi simba rake kumukadzi. We don't want that. Saka nawo varume vamuda kuti tibudire panhau iyi yekudonhedza zano PF. Tototsunga ndosaka muchiona vakomana vebhora anotunza imwe vakomana vebhora muri kunotamba football. Kuna anorara nemukadzi. Moenda kukerling. But kuri tuone vamwe vakadzi vanonzi mukadzi uyo anogona bhora, ibhanyana yemukadzi chibhanyana. Ikoko kubhanyana wave ikoko. Anotogona kwazo bhora kudarika vamwe varume, unoteta vamwe vakadzi vanonzi mukadzi uyo anopfungwa inopinza, let them stay out nepfungwa dzavo dzinopinza. Let's do a main thing here.